Rimwe zuva fudza mombe rakanga roda kufa nenzara. Rakamhara muhuswa richitsvaga hwiza netupembenene zvekudya. Rakabva raona zihwiza rakakora nekutsvukirira kunge soseji. Parakada kuruma zihwiza riye, rakanzi, "Hamuna kunamata madzibaba." Fudza mombe rakashaya kuti ndiana ataura, saka rakabva rati rega ndinamate. Richinamata rakanzwa kuti putu ndokusvinura rikaona rwaivhi achimedza zihwiza riye. Fudza mombe rakashatirwa rekati, "Mbavha, muroi chaiye, wadyirei hwiza yangu?" Rwaivhi akati, "Steady kani, tisu magafa emuno, mira ndikutsvagire imwe hwiza." Fudza mombe akasara akamira, asi rwaivhi akanga atoita hapurakatapura disappear. Haasi wese anoti tsinzinyi ngatinamate anofanira kuteererwa.